you are all over the world. Church money time is indeed blessing time. We are broadcasting and coming to you live from the bottom of the mountain, number 11 Channel Road, opposite Hopi Post Office. With me here is a gentleman who has visited the Deliverance Center to testify what our good Lord has done in his life. Nkoma Makadijenu. Makadijenu. Mungataurao erezitarenu nekwa mapa. Naitwa Mr. Clayton Chitima, Chibaku Chinoi. Mbate mbombera Chinoi maoko. Mungataurao ere chakusumuzai kubaku Chinoi, mwishu ya mkati menjimbo ino ya harari. Kande simuza yangere na uwe kuti nangandile shuwe kuti tore driver's license. Provisional ya chwe chineza kuchiwana. Naka ita almost 3 times chikodona. Kushika andazo ya bang. Mada kiwa info kwa ole kwa mtu. Nimada kineswa ne ne anwedi nuota ne ma kutashu sakari. Nimada enda msue Friday. Nimada kona na mada kaposa ne wani. Sakanya zuru ndo chuya, wada kukisa kwa pano, ya uupini wangu. Wada nako, kwa kwa zi, tiklea kutu kana wadi hivwa, tiklea kutu mesho wa sinu kwa wadi kakutikana. Kana asa ndamukiwe koko, wada kushipati nyora, wada kato kwa kutu nika kupasa. Wada hata kana kutu shipira msue Friday, taka posi. Asa kasa kato nyora, nita kutu ya, nika kutu shipina mani. Wada uya, sabai. Muko, murutu taro wadi professional, yu maitura nasi? Maitura nasi. Gatu mbobe rejes mao. Chindi vundura neighbor kuti yo wakadona kangani. Alright, mkoma. Chii chaezo chaitika kumashure chaita kuti mu wanuke mchungo foi la pesa pa maenda kunonyora. Anda isu isu sisa. Yatuna sumpenda yuko kutana kasi kuperera. Yatuna mata o. Asa kishiko no shika. Yatuna chiko pota ni wani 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 wani. Kwa kisi ni kota time now. Makapo hizo hile mchaka rupasiru kumibuwe njimbo mshieza kutisho nushitia shaka nana ya hicho kwani ya hizo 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 kuwa nombo kuwa mreka kukeza si ajayi kutata wesi ha jino matombo haya si ya kangasunga shande kuzo lancha tukisisi wotu amuchatu ngisisi wotu ayo wajire maya 14 verse 14 yu baita ura kumaporo fita kutika na Jehova wakuna kuta ura zwiri nani unyarare shwako. Alright, mukoma, mati mimba kaso vapana hapa nezuru. Chakanyanya kupai shungu, za kuti muchi enda kuno nyora chingava chii. Kakari mbibu waka yetuwa shoko nezuru. Aka ita kutani sunungure maya wangu. Nika kutikana kutikichokwani. Iye sunezu, nuchi kwa hundi. Chimone chima chino, chenika uya kutu, chenika isa mabili pabali ya pati, mwana wangu chichukumbira, nuchi wani. Makaba makumbira, kuti munyore professional mpasi. Chupa saita shakanaka. Asi sikuwa na asi peda usikumira zo kuseni kukwenda kawani. Mkoma, ndimere murupa mpikicha uyu, urupa professional kana kuti matura yenyu professional yemu ningina wenyu, kana yemu komo wenyu mkati aiwaregeza endende na yu. Mufunge ndini chaye chaye. Saka muruku zikuwa sei na yemu komo wangu. Maka mira pamberi papo, mchipupura wakuna kakwa Jehova. Sino fata suko, mkoti wa mufunge kana wine era yu, mkati wupenyu, nukuda kwenye shina. Au fala kupira shugo zikuti ndakundikana ramba utsweza mochweza kana mwari wako ndamwari yana kuti kusunungura asi mwari wa pano ari kuda zvakanaka zvekuti ipoto yani mhuri yangu pano izosungurwa ba zvino mhuri matei udza here kuti zvasiyana zvenyu zvaita ndokutoendera katobata icho chikuti vakutsikana kuti heshi chaka chibeta kuti chiwandike aiwa katimboberereje small. Zino kune wangu wani wari msituation ya kafana nane situation ya manga murio ya kutuparu mponyo wa maprofessional wachikoni wachinyora wachifoira mkada wako wakutu wakutukudi kutukuti mwene uwe gazi gazi wenda kutukuraki uye aziwe kupira na kutukuraki asindu mwari woka wanaoita kuti mpenyo kushaliki uko kutaki. Aiwa baba chino kurudzira kuti murambe makasumudza kutenda kwenyu kuti zvinhu zvenyu zvirambe chikufambirai. May God bless you. Handina kuitirwa izvozvoka. Ah, taurai zvenyu baba. Chifurira mberi kubva pa second week ya September. Ndakatanga kuya pano. Ndakauya ndine dambudziko ndakapinda pa ndakapuka
one-on-one na overseer. Eh, na matibig ba. So, siya nga nakalira pa, pele niyang, dahil ako zika na BP, dahil nga kapila sa uro sa kutini, dahil ako garanti na lido on-off, kuchipata. So, kuti, nasa kutan na kuyang na kuchula siya. Dahil ako raman din na kung nga pinsel chet. So, kuti, kuto ko pota, na siya sa kanak. Ino, siya blika ako na doon. Saka, papa na matibig ba, ipapot ko, ano ni water. Shanisa for 30 days. I said, I have a shanisa for 3 days. My sons and dying is one. I said, I have a shanisa for 3 days. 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 I have a Baba, mas mangga mene dambu zogore PP. PP, yaka ya ne makore mangga ne ichi kune time kati mopeni. 7 years. For 7 years, uchi shansa mapiri se PP. Mati mimi jai tika na shaku batai, jai kuinzu se itzungu. Asi kwa shi nomuru kuta orote, shasian. Makasha msamvura yo for 3 days. Doku bazwa chinja. Alright, imi mama ane 7 years. 7 good years. Tikada kumultiply amazuba is 365 times 7. Pobuda zuru ne zuru ne zuru zwe mazuba. Muchishani sama pirit e BP. Asimi murukuta uroti. Makazo uya mukapuwa revelation water. Inova the blood of Jesus. Mukaishani sa for 3 days. Dova za chincha. Baba makazo osei. Because 7 years is not a joke. Kanaru mwana mdiki. It means mwana ya nenga kweta grade 2. Pakato zwaru wa mwana kakura kweta grade 2. Kuchungo shansa mapiri. But imuru kutawara wati. Makaita 3 days. Nduba zwa chinja. Muru kundu kose. Mufaru wa njini nao. Kwa auto tonki. Kwa kutu njini nita kana jokta wangu. Kwa kutu oti njini nita kwa shanti kudinga. I was going to get injection. Ene kuchamwiri ndoita dzungu ne kanzaranzara kandai nzwa kasanzwisisiki nekuti dzimwe dzungu wandaipota chiita saka nauda kuto kudona saka ndakatobodona almost 3 times ndichidona izvo saka ndichitoya tohwa nevana kuenda kuchipatara zvatiita serious ndakushaya mweya kufema asi ndasvika kuchipatara ona ndibata BP iyo kuzi BP iyo itori serious saka waindicheka sugar wocheka itsvo nemapapu zvese. I said, I was at Zivi, maybe. To go to the south, maybe shall pass one the cans. Okay, it's no Muri Irkut Kudi. Because Motorot for 7 years, Mangamane BP. But Makashansa revelation water after 3 days, Lovas are changed. It's no Muri Irkut Kudi. Muri Irku Farasukuru assessed their Kutskana. Nakuti, I said, yes, Kopan. Sakapanicha, we are named my one. Then also to Muria Shadotel. Because of Rakunamato Zimu Church. Saka manzwisiro anoita shokora mwari nekutenda pano kwabatsirwa zvinosiyana asi ndikutenda kuti ndichaitinira muno yesa kuna inoita zvainoda Bible varataura kuti imi vakadzi submit to your husbands. Aiwa baba tinokurudzirai kuti mude muri yenyu musaimanikidza kuya kuno asi kuti munana wenyu ndo unofanira kuva manikidza kuti vauye kuno. May God bless you.